Ini ndaiva neasthma, ndichitorwara neasthma. Ndichiti ndakanga ndazarirwa zveshe ndaitorwa kana kuti wairwa ambulance ndoenda kana wamurambinda kwekwe. Ndasvika wamurambinda ndotopiwa chinihela ndofema nenihela. Dhokota panozoyontarisa pepe obva ati munhu ana asthma ndendatosoba kuzarwa kuya kwapera. Asi ndazonzi nambuya wangu torai Rwaivhi muvharire Rwaivhi. Kubva patorwa Rwaivhi mvaro wavharirwa mufo waiti wesadza kutotodya. Varo vharirwa zvemaminezi here handizive long time yaita sei. Mandazopiwa ufu uya uya zvanzi bikaporiji isina shuga. Mashushu aya mandadya mashushu ndodhera akapedzera kuzarwa 2015 nanhasi izvinogore 2022 handisi. Mama ane nguva yakadii muchiningiri? Ndakatanga kungozarwa kudai so ndiritori grade 4 kuri kumasports ndichomhanya kuchikoro. Ndaidzidza paSt John's kuBhoera. Ndikazodzidza paHandi ichiri hai ezvinoyaboarding ndichingodaro ndibva ndofunga nato tine 7-8 years ndichidaro. Asi zvakabva zvatopera musuwo. Mukuti kubva musiwo mangwana acho vanozozarirwa? Kwete kuti mangwana acho musuwo kungopedza kudya kwangu handazobvira ndazvinzwana nhasi. Takangofanana zviyo neupfiwo zvakangofanana. Imi munoziva zvokuita sei nezvi? Dringi Kutora Rwaivhi woisa muzviyo wofamba. Kana rwafamba wotora zviyo izvozvo ndo zvaunopisa wobva wakuya pabwe. Wobva wabika poriji yezviyo wotomwa zvatopera. Hanzi 2 maseve. Rwaivhi runofanira kugara nguva yakadii muzviyo mukana kuti mufu? Chero. Kana unotonyatsoona wega unoti zvadii zvatoita. Zvafambwa.